Makadizve? Tiriko makadiwo. Tiri nani. Alright, chekutanga tingakumbira kuda kuziva kuti munonzi baba namai ani uye kuno kwatiri kuti? Ndi baba Bhero namai Bhero. Alright. Tiri kuno kuHeathcliff. Alright. Totenda. Alright, anzwa kuti mune testimony yamuroda kushare nemhuri yeZimbabwe. Zvamuri kuitirwa panapa zvamakaitwa naMwari kuburikidza na Bishop Marimo. Apapa tinotenda nekutaura kwatei tichiita nekuuya kwatakaita pano nesimba rakatipa kuti tuye pano nembiri yataingonzwa tichisvika pano kuti tozobatsirwa. Ndine chirwere chandakatanga mu1989 chirwere chemakumbo, asi gumbo rakatosvika pakupfupika nekurwadza chete. Ndakamboedza kumadhokota zvese zvakaramba, ndikamboedza kun'anga zvikaramba, zvese zvikaramba. Asi ndakazoona munhu akandibatsira akati madi kufamba makadai muende kuna baba Marimo. Ndofunga anogona kukubatsirai. Pane pandaifamba ndichibva ndofunga about kana kuti panongoita parefu zvacho but hapana kunyanya kurefu. Nongoti panongoti 1.5 ngangoti mile chete kubva pamba kuti ndisvike pano. Asi zvainditorerai hour kuti ndibve pa ndisvike pacho pana baba Marimo. Asi iye zvinezvi ndinotenda pane nguva yatagara pa 5 years tiri pano pakati pechechi yatakadarikitwa kuti ndisvike taane 5 years. Asi iye zvinezvi ndakufamba ndofunga 25 minutes kuti ndibva apa kuti ndiuye pano. Ndichiri kurwadziwa zvangu but iye zvino ndiri kutenda kurwadziwa kwacho nekare zvasiyana. Ndototenda nemunhu akandipa usimba rekuti ndione ndisvike pano ndichiona baba Marimo kusvikana pane zuva ranhasi. Alright. Samamwe matambudziko akakuinzai panapa makaona muri kupupura kuti aiwa matambudziko awo aivapo but tiri kubatsirwa, mamwe akapera ndeapi? Mamwe matambudziko ndiyayo ekuti yakazotinetsa pakufunga kwacho kwatatiri. Pane makufa kwakaita mhuri yangu. Pakati gore mwana 1910 210 1911 wana wakangoita zvongodunga 2011 na 2010 hey wakangoita zvongoteedzana. Saka ese yanga iri nhamo apa zvirwere siro teeti nazvo. Asi taiti tichifunga neizvozvo taiti kuzvinhu izvi tinozviita sei. Zvese tati nesimba chekuti tinyatsoziva kuti chichi kukonzera kuti mhuri yedu iparare nenzira iyi. Asi takasvika zvakawanda tikazvitaurirwawo pano kuti tionewo kusimba kwatakaita kusvika patiri izvi. Alright. Gogo, matambudziko amakasangana nawo tiri kunzwa sekuru vari kuti mhuri yakasvika pakushayika. Makazobatsirwa sei kuno? Kuno kutakanzwa baba Marimo muredhiyo. Alright. Saka zvatakanzwa baba Marimo muredhiyo takati regai tiendewo padhuze nepedu tiri muextension. Hatingasweri kuenda kure munhu ari padhuze. Takatora nhamba dzavo zvikanzi muna 26. Ndakangofamba kusvika pa26 zvikanzi vanobatsira vari pano. Apa tairwara. Zvataa tichirwara isisu baba Marimo wakauya vachitachi 1 in 1. Ndobva vati profit. Ndobva tangogutsikana nazvo. Ndobva tadzokera kumba. Zvikanzi kumba kwenyu unofanira kusvikika. Nokuti hakuna kumira zvakanaka. Kune zvinhu zviriko zvakauraya vana wenyu. Isi taingofungawo kuti idambi. Ende zveshuwa vakauya vakabata zvinhu izvozvo. Uyu mwana wechitatu yangada kutofa. Anga asara wacho. Angada kutofa. Chii changa chichiitika? Chakakuradzai kuti ada kufa? Baba Marimo ndo vakataura iye anga achirwarawo futi ari kuSouth. Aitorwara akatoprofitwa zvekurwara kwake asipo ari kuSouth Africa. Zvekuti pamakamubata imimi mukanzwa achiti shuwa ndiri kurwara hamuna kuvhunduka? Ndakavhunduka ndikati zvikanzi nababa chiregai timupe munamato auye kunoko. Ndobva atomupiwa munamato nababa ndobva auya. Raiva gore ripi? Takauya panapa 2019. 2019. Hey. Saka muri kureva kuti zvoni mwana aritoriko mutano izvezvo? Urwere hwakabva hwatodarika? Urwere hwakatodarika. Kwanguva kurwara sekurwara kunoita vamwe furu nechikosoro, asi nechirwere chacho changa chiripo chachimunetsa zvakabva zvaperawo.
hai kuroti vanhu vari kubatsirika kakuno kunoku vanhu vari kubatsirika tinotenda nekuti kana vanhu vachiti hanzi vari kubata ka ivo vanhu vanofunga ndezvekunyepa but isisi takazviona nemaziso tiri kurarama nezvizhinji zvinoitika panapa vanhu vari kurarama vamwe vari kubatsirwa vachienda vamwe ndo vakagara vanobhilivha kuti ichokwadi vakagara but vanozotambura futi vasvika ikoko vanodzoka alright vanodzoka panapa alright kunze uko kune vanhu vakawanda vane matambudziko vari kunzwa testimony yenyu yamakaitirwa naMwari kuburikidza naBishop Marimo kuno kuHeathcliff mungada kuvazikurudzirawo kuti kudii kana vachinzwa baba Marimo vachitaura muredhiyo dai vangu vari vamwe zvavo vatora nhamba kana vatora nhamba wovafonera vakavafonera vanodirectwa kana kuya pachechi panapa panozara panapa pachechi vamwe vanobva kuSouth vamwe kuChiredzi vamwe wakawanda wanda vamwe kuKariba kuSouth Africa vamwe vanouya panapa wakawanda ndakasangana nevamwe vanhu vachibva kuCongo chaiko pano last year Congo hey alright kuroti vanhu vari kubva kwese kuya kuzobatsirwa alright aiwa tinotenda netestimony yenyu tinotenda sekuru nambuya netestimony yenyu tinovimba kuti kuna achatobatsirikawo kubva pamashoko amadivi amataura aiwa mazvita takasimba zvokuti vanhu vanga varegeswawo kunzwa usimbe kana kunyuzera kana kudii baba Marimo vanobatsira kune vanhu vazhinji vanovaziva aiwa tinotenda mazvita